ndinokumbira kuti ungonyora mu comment section kuti congratulations kuna Sirizani Butau uyo awana a gold cross of Zimbabwe nekubatsira ikoko akaita vanhu vainge vawirwa neaccident vari mubhazi iro raitsva rainge raroverana nefuel tanker. So muri Zimbabwe ndinokutambira zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, apo patinokupai maupdates akasiyana siyana ari kuitika munyika medu, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ingobayo ka button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nemaupdates atinokupai pano zuva nezuva. So muri Zimbabwe nyaya yandauya nayo muzuva ranhasi inyaya inofadzawo kuti mumwe murume akaitawo chakanaka, arangarirwa napresident vedu kuti ange achiwanawo mubayiro wechinhu chaakaita chekusevha upenyu hwevamwe vanhu even though aisavawo pachikwata chevanhu vakaita accident ava. So kana muchirangarira pane tsaona yakamboitika iyo muna 2021 muna December kwaMutare apo pakafiwa vamwe vakakuwara, asi zvisinei murume anonzi iye Sirizani Butau akasevha vanhu vanosvika ivo 8 patenga refuel raibvira. So news dziri kuti idzo President Emerson Dambudzo Mnangagwa today awarded Sirizani Butau a gold cross of Zimbabwe at the National Heroes Acre for saving lives at an accident scene in Mutare in December 2021. Butau, a truck driver, was not involved in the accident, but yesterday rushed to assist more than half a dozen people out of a bus that caught fire after it collided with a fuel tanker. So muri Zimbabwe ndo nyaya yandinayo muzuva ranhasi a truck driver uyo anonzi Sirizani Butau akabatsira iye vanhu vanosvika 8 vainge vawirwa netsaona yemumugwagwa apo bhazi ravainge vakakwira rakaroverana nefuel tanker iro rakabva ratanga kubvira. So murume uyu akatanga kupinda mumoto achiburitsa vanhu one by one akatosvikopa kukuvara pakutsva nemoto achisevha upenyu hwevamwe vanhu. So vanhu vachinzi vakatombokomplainawo vachiti munhu munofanira kumuitira zvakanaka nekuti asevha vanhu. So zvisinei president vedu vabva vamurangarira muzuva ranhasi zuva remagamba rekurangarira magamba vakati aiwa iri ihero so rinofanira kuwanawo mubayiro. So tinongoti congratulations kuna Mr. Butau vawinawo mubayiro wekuvawo gamba renyika. Kana zvichinzi magamba hazvireve kuti vanhu vakaenda kuhondo, vakaenda kuchimoyo, vakaenda kunyadzonya, aiwa vanhu vanobatawo mabasa makuru mukurarama. So muri Zimbabwe ngatisangane mucomment section tichimbokorokotedza Mr. Butau.